Anyway, ngandishare zvangu linki rangu, ngandishare link. Shaseko YouTube haisi kuda kundipa hanzi machiko zita rawai. Handisi kuwana notifications. Handizivi nekuda kwei, handisi kusaidi kwangu handina notification yandiri kuwana. Saka ndakutomboita zvokushare zvoumazvo. Oh my goodness. Sei Jordan. Chamwari ngirini yangu ka. Hameno tichikuitika neuyu yangu nemalive angu ona. Zviri sei ndachinja ini because zuro ndada kupinda live ndakona kuzopinda. Nhasi futi wachona hameno zvairi kuita apa handisi kuwana kana notification. I don't even know why. Ngandishare hangu link. Tira zvokushare. Hameno kuti nekuda kweiti iri kusiri kundipa ma-options ekuti ndikwanise share kuwana ma-notifications. Muri sei guys, anesu chakawe sei ndatozoti zvitori nani hangu ndite ma-story time zvangu because zvikuedha vanhu zvaramba zviri kuramba ndikushava ma-notifications. Saka zvonesa ndikati saka rega nditofunga story time, ndimbofunga story time yekuvharwa kukwidibirwa. Ndafunga ma-story time iyoyo because pane zvaitika, saka bva ndatoti hanzi ndakusendera message kuInstagram, please respond. I will see because dzimwe nguva handizi ndinovhura ma-message achioneka, anovhurwa ona someone. Ndichatarisa but kana dziri kana iri yemusic, kana zvemusic muri sei hamana. Ndiri kutoshare link, ndiri busy kushare link hangu inondodii, handisi kuwana ma-notification. Ndo inonzi sabotage shuwa handibodi kureva nemai. Chii chiri kunyatsa kuitika panapa? Shuwa ka September sekuseka handisi kuona kana chinhu. Hasi Sheila sei Nash sei muri seiko, muri kupi kwamuri mese guys. Ndatoti gandiyo hangu nestory time zvonesa zvokuedha izvi ndakuti hangu mastory time because kana kuedha kwacho kuri kunetsa inondodii tsitsi gombera zviri sei apa ndikwanisi kuedha vanhu manje apapa. Pari tricky guys, pari tricky. Cheri muri kupiko? Tsitsi gombera uri kupi? Charity zviri sei muri kupi? Zviri sei muri sei amana kwamuri ikoko? Umana ka ichi chinhu chiri kunetsa ichi handikunyeba. Iliosa tsvanu zviri sei? Ku-UK kuri sei? Magigwandu sei kuri sei ku-UK? Shalo kudzi zviri sei? Mana pane ma-stories handafunga hopo ekukwidibirwa nevanhu yangu isiri kundipa kwari kuti ndakachinja ma-settings. I don't even understand kuti chii kuitika. Serious. Pane zvinhu zvandaingobaya ininiwo futi inini. Udofo hwakashata ka sometimes. Yatuona udofo hwakaipa. Patricia JK zviri sei guys. Inini foni yangu iyi haisi kundipa ndoita sei ndobuda futi ndodzoke pamwe ndikaona notification ndodii. Ndatambura guys, handikuyonewa sure. Inini kusaidi kwangu haisi kutombondipa ma-notifications. Mene ndimbotarisa kuti asi pane zvandakabaya ndakaitei sure. Hapana kana chandiri kutomboona kana one. Hanzi kuidezi kurohwa no kujutwa. Zviri sei munashite nyaradzwa kurohwa. Nandigoni kurohwa zvangu ini. Kudzima moyo zviri sei.
Jeni Jengu zviri sei. Ndinombona kuti pane zvandakabaya I think. Ndakabvuita sei kuinava pa. Pane zvandaingodzvunga dzvunga nyaya yekusaziva technology. Zvada kutaka ndichikaramba this time ndongoinda mberi hangu nestori dzangu. But inini phone yangu inofanira normally inofanira pa notification but handisi kuona ma notification. Alright. Patricia Jake zviri sei. Kudzima moyo zviri sei. Tavi sei. Unzaniwo. Kwa mimi ndinoda kuziva kuti maonawo here ma-notification kuti hamuna kuona. Tsitsi gumi maona notification here kuti hamuna kuona ndozvandoda kuziva. Because inini kwangu hapana chiri kuitika. Nothing, hapana kana notification kana chi. Munashe decent okay Chishaka decent okay Shaka. Zviri sei. Ndikuti inini kwangu ifoni ndoshanda neiga inofanira pa notification ndikaenda live but haisi kundipa ma notifications angu. Womaiona. Alright. Just change my own. Alright. Iripo kuri sei kwamuri ikoko guys. Naasi handisi kukwanisa sei kuedha vanhu. Sure haina kumbouya sure hamusi kureva nhema. Idini because ikandipa kanormally ngirikini kana handina kutomboona ini notification ini. Handisi kuziva kuti ndakaita sipo zvandakabaya. Bashama. Ini handisi kuona ma notifications. Serious. Cause like ndoshanda this one ndo inondipa hansi kosro what happened. I think notification zveshuwa haina kuuya. Ndikutombofungwa ndoita sei ndoita exit ndodzoka futi kwandoita sei. Zvandiri kufunga. Zuro pane zvakaitika. Zuro nhasi pane zvaitika guys. Pane zvaitika zvokuti ndotega hangu ndingoenda ndimbonovaka pamwe ndikati mbonovaka story time zvingaita. I was just for shame. I'm not getting any from YouTube. Oh really? Okay. Handisi kuziva kuti nei vasiri kuyekereni. Pamwe pane zviri kuitika. Kuita sei kwangu kuma notifications inini. Ndoita sei. Kuda pane zvane. I'm so sad. I'm actually pissed off. I'm sad. But alright. Saka ndita sei ndomboita exit ndodzoka futi handiti may isvike pa 10 minutes. Kasvika pa 10 minutes ndoita exit ndodzoka futi. I'm not happy. Kuti tasazi. Zuro wacho futi pane zvakaitika. Nhasi ndatoti you know what rega ndimboita sei ndingoinda hangu live inondodi. Ndahove handitauri naye guys. Uye murume wemunhu guys. Ndorohwa nevanhu handitauri navarume vevanhu. Handidi zvinondikanganisira upenyu hwangu. Munhu I think wandingatoti ndaitaura naye ari murume wemunhu ex wangu wandaikudzai kuti aindinetsa kuita let go. Iyeye because hanga amitisa zvakangondirwadza ndiye munhu wandoti ndaitaura naye. Click X or right. Hanzi chi? Anyway, rega ndizame kuita ndoita exit ndoramba ndiripo guys. Ndiite sei? Ndombobuda ndodzoka futi. Amana ndikabuda ndodzoka kuita 30 people kwacho kuri kutonetsa. Ndoita sei because hapana notification. Ndodii guys. Ndobuda futi here ndodzoka. Ngandibude futi ndidzoke handiti. I hope inoita notification this time. Ngandibude futi ndidzoke. Hanzi uye kutanzira mbori. Ndatoita 11 minutes kabva mina ndichange ndimbobuda ndidzoke futi.